yapinda first pinda zvitori nani than town Amazon courage yes atu uripo ani makuri mangani ani 8 okay saka asunda chikoro manje kana singani chikoro ozodi anotaura ingoti mama chete okay hello guys chingopinda uchitega wako pinda wakatega vanhu vako pinda wakatega wako fast guys andinoda kugarisa ingopindai tine sad situation yemwana panapa chingoitai tegai yes I'm in Gweru Luluja I'm in Gweru Mkoba 3 ndiri kugweru Mkoba 3 okay guys I can see tikusimuka tapa 115 right 120 mregei ansanda just 120 guys 100 ita uchipinda uchitega vako guys yes mamo yemaipije pinda uchitega vako pinda uchingotega vawatega pinda uchitega vawatega guys tida tikurumidze kufamba andika tadelay itai guys at least tisvike 550 then I can show you and I can tell you the story maita nishauri sei hanzi morisa yamwe oh okay ayo no morisa wiga pano ndinawo pano hello guys hi guys hello guys yeah itai muri kufamba tiri kusvika izvo zvimai manje tikusvika manje fambisai bora thank you Tisha Matendeke thank you Tisha right thank you Maitanisha Tisha thank you Pamela Tegama zviri sei thank you Annabelle right chavepa 300 itai tifambe fast guys itai tifambe ba guys itai Hans looks like you were crying no letu and this inda anosa namboseka Hans live yekutanga yakata network I think yakata network yakata right and guys tishike pa 550 takutosvika pa 350 yes my tower ande guys sisi sema diaries anti basa redu munoriziva maskara seiko guys imi mess right famba ine bora kurumidzai guys toda kuenda kumwe tine kumwe kwatoda kubuda panapa tichinanga saka time yacho yafamba tanonzwa kusiti cancel uko nekupolice station kwatamboina nekoko saka itai kuti muti fast itai kuti muti fast yes Faith Kayla Muchemwa zviri sei yes kan yes na saka noswera chingotamba karara baba ndiko musampa uchemwa ora indaiona iri padova okay letu munhu wangu Ngirozi Tando zviri sei rubarashe thank you guys okay guys tasarigwa ne 90 people only 90 people 121 alright guys nasi ndiri kumkoba panzvimbo yeGweru pamkoba 3 saka mukuzanda ndakauya kuZimbabwe pamkoba 3 nasi guys ndo pandiri and we promise each other change chikupai update anditi I'll be giving update I'll be showing you vanhu vatiri kuzodhila navo anditika over the weekend on a Saturday saka ndauya first family yekutanga guys so this is a sad situation a very situation andiri kukutaridzai anditika I'm going to show you a very sad situation guys but kukutaridzai zvine chinangwa semaitiro edu mazuva ese anditika you as diaries I know you can come through right so I'm going to show you mwana wandinaye panapa this is the child wandinaye pano ndine mwana wandinaye pano kunzvimbo yeMukoba ndine mwana wandinaye anzani Atwell anonzi Atwell mwana uyu anonzi Atwell watinaye panapa this is Atwell watinaye Atwell ane 8 years Atwell ane 8 years Atwell right ndina mai vaAtwell tirumba mamai vaAtwell muno ndo matiri anditika right ati ndipindurewo ati mhoro anenge achinzwa ati mhoro kati mhoro awanonetsa nditi okay alright nzimusvike kumbomodza ndichiri mupenyu uri kumboroverei uri koko bvapo dzoka kumba iwe right okay ava ndimai vaAtwell guys tiri mumba inzura tiri mumba mamai vaAtwell ndifunga mama mirai apa kuti vanyatsa kukuonai because uku muri hakuna lights anditi tiri mumba mamai vaAtwell ava ndivo mai vaAtwell ava
handitika mama mai ato mwana uyu tudze ichi chakaitika pamwana Mwana ndakangomupona akadaro. makamuzvara akadai okay saka makazozvidiscover adi kuti mwana akaremara Ava ne3 months. makaonei pa 3 months Anga asingakwanisi kugara. okay vamwe vana vatanga kugara yanga asingagari so mubva maita sei Pandakaenda tanoenda kuchipatara. Ndakandovaudza vakati ane cp ndochi cerebral palsy. alright saka anzi airapike Kungoita maexercise chete. anotoita maexercise Ndaienda kumaexercise kozvinangu ndava kungoti apo neapo. alright Ndakaenda naye kumaexercise kuti anga asina kudai so. wanga akatowedzera kudarika apa saka vane tarisire kuti achazorikavha here kudarika apa Ivo kutaura kwavano kuti tinongoita hatizivi kuti zvinoita here kana kuti asi tinongoda kuti tiite maexercise chete kuti vamwe tione zvinogona kuita saka grade 8 vamwe vakafange vachita magrade 2 handi 2 kana 3 saka pari kufamba sei panyaya yechikoro apa panyaya yechikoro ndakabvenda naye kueducation vakati tongocapture star rake mozodzoka because achiri kupfeka mapamba izvozvi so anopfeka mapamba oh shame saka kuti ainde achipfeka mapamba tomboona kuti zvinofamba sei saka chikoro chipi chacho vakangotokutsvagira chikoro education atikatokutsvagira chikoro but zvikoro zvavanhu avo zvakanyanya kubulawayo hey saka that means anenge akuenda bulawayo imimo fuchi munogara muno ndo menyu chaimo gara munongwera ha saka afambi haagari haiti sei afambi agari saka anongorarama akarara kudai so akarara kudai kana ngomisa pawheelchair yake ndopaanombogara saka makumbo chero mukazama kuti matsikise pasi asike atsika anodzika akadai so anomira nezvidodoma nezvigumbu kokusataura hanzi chii kusaga vakangoti achataura kose zvagona kuti mama saka wedha anogona ndere kuti mama chete mama chete saka imi muri kurarama sei vana zvibudi kutaurama kwangu kunotondigwadza because handichashandi ndaimbotengesa saka ndichinda nemwana muti vanhu memuchimanyiwa handina musika mumaimboita zvemusika ndaita zvemusika saka mari yesitati ndiyo handisina zoti ndeda nditengese ndakagara panzvimbo isingadzingiri guvana saka mutano vanodzingirira mutano vanodzingirira saka izvi vangogara mune murume handina mune vana vangani ndine vana 4 kwamwe wacho ari wane ari kumasvingo akawanika okay 2 vakomana umwe ari kumagorokosa umwe ndinaye pano haana zvari kuita saka muno iyo ni room ndo yamunokuenda inoi ndoyandokungoenda right right saka guys the mistake iri pano apa hanzi cerebral palsy haiperi okay the only challenge atinayo guys i1 panapa mawheelchair andinawo ese kunoku ndeye vanhu vakuru and you can see kuti this is a child uyu mwana uyu anotoda I think andisiti mawheelchair evana anoitwa sei kuti anomezhwa here kana kuti kune evana anditi maona so handiziye manje kuti guys kuti what can we do tibetsere mwana ushu handitika kune vasina kuona mwana unde ushushu handi anogara akarara kudai so anongorara kudai haakwanisi kugara haakwanisi kumuka haakwanisi kutsika haakwanisi kuita anything ano upenyu hwake ndehwekurara the only time yaanokwanisa kumuka ndeyekunge aiswa pawheelchair ogadzikwa pawheelchair ndokuti atombonzi agarawo anoona saka mawheelchair andinawo kuno guys ndeye vanhu vakuru chete ndeye vanhu vakuru ndo challenge hanzi for they need to measure wow that is poitwa sei now jima fana inomezhwa how zvinoitwa sei tozvi zvinofambiswa sei because mwana uyu ane 8 years anoda wheelchair yevana dzevanhu vakuru hangachero kuipusha ndatonyatsoona kuti hazvitoita tonyatsoona kuti haangamboipushi hazviiti so ndotora mameasurements api guys let's help this child here so guys here we need madiapers tinoda madhaipa mwana uyu anopfeka madhaipa hatauri anditi muri kuona hatauri haiti sei anotaura manzi anozotaura nokufamba kwenguva okay tine vanhu vakasiyana manesis from kune dzimwe nyika chichi ndo vari kutaura vanodhila nazvo izvi vanenge vachizviziva okay but still for now we need madhaipa guys anopfeka madhaipa mwana ushu anopfeka madhaipa so I don't know kuti madhaipers guys todawo madhaipa emwana handitika tinodawo madiapers emwana guys let's come through for this child even if ndaenda zvikaungana zvinhu zvemwana will still send mai vacho vanonotakura nemunin'ina wangu uya anoita basa rekufamba vachienda kunotakura saka we need a wheelchair for this child guys monyora pasi we need a wheelchair for this child a small wheelchair toda nemadiapers emwana handiti toda nemadiapers emwana handitika because ano where they saw which was they do the measurements okay takatenga mwana disclaimer muti kaoda online papasina bonzi zvokunzi kumezhwa kana kuti kudii takangotenga akatodaro dhara anomaona
saka guys please come through. I know you can do it. Team admin SA ndokumbira kuti mulayers ku-SA uko tiwane as many as we can. Madaipas haana number. Tikutoda akatowandisa chero akaita kusvika gore rese rinouya, it's fine because anopfeka madhaipa handiti. Saka tikuda madhaipas emwana ushu newheelchair diki yemwana handiti. I think zvimwe tinozoronga tatega, but ndavaona I'll make sure ndaona futi vaive mwana before I go for kuti vachiuya nemwana maybe we'll just give a food parcel nokuti wheelchair yemwana size right now hatina, but chatinogona kuzovapa nesaturday patinopa vamwe kuti vabikirewo mwana raisi ushu. Asi anodya zvakanaka kuti vabikirewo mwana chikafu chekuti nemwana vatambiwo naye Christmas zvakanaka. For now that we can do. Hands those saying therapy, okay, occupational therapy is there kuZimbabwe kupi. All right. And this one's a good idea. Yes, Jimafana, yes, we need that ningirikiri those who diapers in the wheelchair. So guys, liars there, liar is ikoko tione kuti hanzi kumuda vanhu nekuJairos Jiri. Ndizvo. Kuna muda vanhu neJairos Jiri, but muda vanhu aendwa kaiswa. Muda vanhu noda masimke. Inoda masimke. Uyu asi zimke uyu guys. Mwana uyu asi zimke. Mwana uyu asi zimke uyu. Tikuda kuJairos Jiri. Mwana uyu asi zimke. Saka angaende kumuda vanhu. Kune kwakutoda Jairos Jiri. Jairos Jiri vakati chi? Jairos ndamboenda naye. Aunamboenda naye. Mutry kuti bvunzira kakuti zvoita sei. Tinzwi. Handiti. Hand size ani madiapers. Extra large evana handiti. Extra large evana mwana mamona handiti. Mwana mamona extra large evana. Amai vacho vagerewo futi muno mavashande havaite chinhu. Hanzi ndaive nemusika mutauni but vakamhanya mutauni vakatadza because hapana wavaigona kusiya naye mwana akadai vachienda mutauni plus kuti vaende naye hazviiti because vanomhanyiswa nemapurisa hanimaona. So ndozvinoitwa hanzi hospital it can be measured. Are you sure guys? Sati tavatumira hospital chino meshi vosvika kunza timeshi. Hanzi mutsvagire kunana Jairos Jiri anodzidziswa kuita independent and whatnot. Alright, vachaenda kuJairos Jiri. Isusu guys we are focusing on wheelchair nemadiapers. Handiti tikuda wheelchair zvechikoro. Amai vemwana knows best pada kusa mwana wavo. Vanoziva kwada kusa mwana wavo. Mai vemwana vanoziva. And isusu let's focus on the wheelchair yemwana nemadiapers emwana. And to those who wants to come through kubatsira mai vacho direct, handisi kuvharira munhu panze. Ari kuda kubatsira mai ava direct, ndo room yavo yavanogara ishi guys, ndo mumba mavo imomo mavanotogara nevana vavo. Ari kuda kubatsira mai ava direct. I'm going to pin number yavo apa handika movabata direct ka moronga navo. Kana uchida kuvapawo $5 Christmas guys, I always tell you kuti give and it shall be given unto you. Ruoko rwakaropafadza ruoko runopa than ruoko runogamuchira. Handiti vabatei straight. Kana une $5 kana une $10 kana uchida kuva £50 kana kuvapa $100 handika. I know you always do this. You can do it. Depending number things. Not 00 mire 26 mire 002663 handiti triple chi 777 566 315. Nonzi man. May Atwell. You can go to my Atwell. All right.